Murisei zita noitwa Peter Mutarani nogamuchirai zvekare pano. Kana musati masubscribe, bayai subscribe and bayai like so that every time pandinoposta video munopiwa notification. Tisingatabise nguva yenyu, ngatijambirei muvideo redu ranhasi. Nhasi ndoda kutaura a sad situation iri kuitika ku East London. Kunenge kune xenophobia iri kuitika, kurwisana kwema South Africans nema foreigners. Of course inini andisupporti kuurawa kwevanhu, andisupporti chakashata. But pane chandauya nhasi kuti muzonzwisisa or tizonzwisisa tese. Number one, nyika ino haisi yedu, guys. Ndochokwadi chiripo. Ende ma South Africans zvavari kuita zvekuzouraya zviri wrong. But zvekupopota kuti mabahambe indai kumisha kwenyu and all that, it's normal. Ndinotozvinzwisisa. Why ndichiti ndinotozvinzwisisa? Ukazvitsvagurudza iwewe semuZimbabwean kuti why wakamaka muMalawian for no reason. It's not because wakamaka for no reason, but there is a reason. You might not know the reason, but there is a reason, and I'm here to tell you the reason. Wakamaka muMalawian nemhaka yekuti waka-inherita, not only physically, but spiritually waka-inherita hate toward a Malawian person. Why? Because pakanaka Zimbabwe. Malawians akauya ku Zimbabwe akaita sei, akatora mabasa. Yes, wandinzwa right. Vanhu vanatotorerwa mabasa because imene muri comfortable muchiti munyika medu and tiri kuwana masalary zvakanaka, then kwauya munhu ari kubva kunyika isina kunyatsonaka ouya oti okay, instead of you paying that Zimbabwean guy $500, inini nangu I'm willing to take $100 ndiwane same basa raari kushanda iroro. Then we employer akutoona chance given, employer akutotanga kutora maMalawians, maZimbabweans ese akutokikwa out. Why? Because labor cost yemuZimbabwean anozvipa value and anozvidhurisa. Ndo same thing nezvinoitwa nema South African. But regai ndimbokupa another analogy yezviri kuitika. Munoona tichikura zvaitongobowa so kuti munhu anobva kune imwe village, sesu takakurira kumusha. Munhu anobva kune imwe village, abva kune imwe village ouya opfimba bhebhi riri muarea menyu imimi, ototanga kudana naro bhebhi riyari. Imimi sevakomana vemunharaunda zvaingokurwadzai, and it's normal kurwadziwa nekuti bhebhi remuarea renyu ratorwa. Enzo akaimba akati bhebhi renyu raroorwa. Alright, so zviri normal kuti musikana wemuarea menyu atorwa, imimi makarwadziwa. Ndo same thing zviriitwa nema South Africans. Munogona kupopota mukati hapana mabasa atiri kuba, mabasa aya tiri kuenda kunoatsvaga. Yes, muri kuenda kunoatsvaga, but pamuri kuatsvaga mabasa aya, murungu ari kuti chi, murungu anosvika ona kuti uri muforeigner, otarisa CV rako ona CV rakanyepwa ere. Ena ananyatsoona kuti awe anyepa, zvakati akapasa anambopasa izvi kunyepa kwezvo. Obva atoona kuti aiwa iye haana basa nazvo because chaari kudai kuita sei kushandirwa. Obva ati alright, since anyepa kudai, rega ndimuteste because haasi kuqualifya basa iri anyway. Rega ndimuteste nesalary half salary yaibhadharwa muSouth African. Yobva wati it's okay. Murungu anongokuudza kuti iwewe ndokutanga ne5,000, but muSouth African aibhadharwa 10,000. Then yobva watobvuma salary iya wotoshanda paya, uchitoshanda and unoshanda sebenzika. Uchitoshanda zvekudaro zvekuti maSouth Africans aya murungu uya anozotanga kutoona kuti saka maSouth Africans anga asiri kushanda. Saka every time panoitika mukana webasa anotokuti tsvaga mumwe munhu. Iwewe haamboudzi muXhosa, anoudza iwewe muZimbabwean because anenge achida kubhadhara mari shoma. Saka
It's normal kuti muSouth African atorwadziwa kuti muZimbabwean uyo ave akachipisa basa randaibhadharwa inini. Nawo izvozvizvi salary yangu yakudropiwa kana kuti ndakutodzingwa basa, ndakutsvagirwa kamhosva kekudzingwa basa nekuda kwokuti maZimbabweans ave akatora salary shoma. Guys, inini handisi bias, ndinomira nechokwadi. Zvinotorwadza muSouth African izvozvo kuti iwewe wamutorera basa, wamutorera mukadzi, wamutorera musikana. Izvozvo zvikuenda kunopfimba musikana. muSouth African, a South African guy versus a Zimbabwean guy. A Zimbabwean guy anotora musikana. Because Zimbabwean guy kwaari kubva uyo, number 1 ane unhu hwekuziva kuti mukadzi anotreatwa right. Number 2 anoziva kuti achitopfimba anotopfimba achishandisa mari. Because ndiye ari kuenda kubasa futi. Anotopfimba ane mapromises ekuti iwo tikangodai kana kuti even asati atowina musikana anototi musikana toda kukutora ndoenda newe kuwaterfront, toda kukutora ndoenda newe kuCamps Bay, tonodya murestaurant yakati. Musikana yeye asati ambozviziva nevakomana maSouth Africans aya. Saka musikana woita sei? Musikana wakutochuza iwewe. Saka chii chawaita apa? Watorera munhu musikana, watorera maSouth Africans vasikana. That's where the hate comes. Ndo panotouya hate ipapo vekuti vanhu vese vamuri kuzoona vachimacha mumastreets vachiti mabahambe. It's not necessarily kuti vakatoti maka zvekuti tiri munyika yavo, but vakangomaka kuti takatora what was rightfully theirs. Yes, you heard me right. Takatora zvinhu zvavo zvaifanira kunge zviri zvavo. Imagine iwewe chinhu chaifanira kunge chiri chako chotorwa nemumwe munhu. Do you know kuti iwewe chaiko hauwirirani nemunhu ari kudanana na ex wako? Nemhaka yekuti une that feeling kaya kuti this person is my enemy. Why is that person your enemy? Because atora ex wako. Saka zviri kutoitika futi muno kuti muXhosa akarambwa mukomana, akarambwa nekuda kwokuti bhebhi raraenda nemuNigerian, raraenda nemuZimbabwean. Saka maXhosa aya, maSouth Africans ndinotoanzwisisa. Pavari kuti mabahambe, all that ndinotoanzwisisa. And jealousy ravo rotori normal. And for sure mabasa acho maZimbabweans, maforeigners muri kutora, vakadzi vacho muri kutora, muri kutosiya venyu makabva navo kumusha muchitora vemuno muvava. Handiti maona. So ndonyaya ndandinayo nhasi yekuti tinzwisise, ndoda kuti munzwisise kuti chokwadi zvechokwadi maSouth Africans ane kodzero yekutsamwa, but chaasina kodzero hacho ndechekuzouraya. Ndinoti sorry kune avo vakashayikirwa, vakafirwa nevakaurawa through this tough situation. Asi chandiri kutaura ini ndechekuti South Africa haisi nyika yedu. Ngativakei misha kuZimbabwe, ngatitengei mastands. Izvozvizvi mimwe misha yedu kuZimbabwe haichatogare vanhu amatongo. Imi muri kupondwa, muri kufa kunoku. Every time vanhu vakudarika pabhodha apa havasiri vanhu vakuru vakufa nenatural death. Pari kufa komana wechidiki, vapfana vechidiki. Abayiwa nebanga, ashudwa, azodai. Tichamuka rini? Tichapepuka rini? Kuti tione kuti muno mamusi munyika medu. Yes, munogona kuti mabhodha aya akauya nevarungu and that and all that. Takutongoshandisa zviripo. Pane zvatichagona here kuchinja? Hatichagoni kuzvichinja zvinhu izvi. Zvakawanda zvakaitwa nevarungu zvasingachagoni kuchinja. Saka takushanda nezviripo. Saka iwewe ziva kuti uriwe kumusha and vaka build. Jealous, paunonzwa pese panoshandiswa word rekuti jealous. Kazhinji jealous rinouya nekuti watora chakange chichifanira kunge chiri chemunhu. Ingava rumu chaiyo imba, kana indanyifanira kupinda murumu yawapinda iwewe, iwe ukazoipinda, ndinogona kutongokumakira kuti wazopinda rumu yandaifanira kupinda. Pandaifanira kunge ndichiroja iwe ndopawakazoenda ukawana imba, ndogona kukumakira izvozvo. Saka jealous manje rikakura, rikamachua,
jealousy ndo panozouya hatred, ndo panozouya murder, ndo panozouya witchcraft. Uroyi chaiwo hunouya through jealousy. Saka vanhu vane problem, yes, ndevari kuzouraya vanhu nekuzoita sei, but zvese zvokuti mavahambe nekuti indoona sokuti vane kodzero nekuti vari munzvimbo mavo. Muchazvionawo zvenyu rimwe gore kana Zimbabwe yanaka, vakuuya vanhu ivava same vanhu vakuuya as foreigners taking your jobs, kana Malawians, Congolese. Tarisai Harare yese iyaye. Harare yese mukabvunza vagari vemuharare, ndakagara muharare, vari mukabvunza vagari vemuharare vanokuudzai kuti dzimba zhinji ndedzemamalawians neMacongolese muZimbabwe. Saka iwo zvinokurwadza sei kuti iwo uri munyika mako wakutoudzirwa zvokuita nemunhu akabva kunze. Inini hangu as a normal human being zvotondirwadza kuti ndiri kuZimbabwe nditsvaga basa ndotomira mulaini nemumalawian otowana basa because ari kupa cheaper service, ari kupa cheaper labor than yandiri kudai nini. Because pamabasa paya unogona kubvunziwa kuti tokutanga nemari kana kuti how much are you expecting, wobva wataura kuti ndiri kuexpectawo kutangira pa$300. Malawian ari kuuya ari kubvawo kuMalawi kwake kusina mari kwaanobhadharwa makwacha, ubva ati inini am expecting $100. Malawian obva atora basa, employer otoseva mari yakawanda. Saka it's normal guys, ngatinzwisisei ipapo, it's normal. That's why inini ndichiadvocata kuti ngativakei misha tidzokere kunyika kwedu. Ndo chete pane point yangu haisi yekusapota vari kuita maoperation dudula kana kuti vari kuita zvavari kuita zvese, handisi kusapota zvese izvizvo, but point yangu ndeyekuti iwe ukavaka musha uchadzokera kumusha kwako unogara, and hauzofi wasangana futi nemaproblems akaita seatiri kusangana nawo kunokwa. Iko zvino izvi vana ndo vakuvigwa vabereki vachisara. Taiziva isusu kare kuti vanhu vapfana vechidiki vaisangofa zvokumhanya, but iko zvino izvi. Saka problem chii muno muSouth Africa? Problem mutemo. Vanhu yes vatovewo problem, but vave problem as a result yemutemo. Nelson Mandela, mwana hafa nokurohwa. That is dangerous. Mwana akasarohwa hapana chaachatya. Ari kuchikoro paya akafunga kuita boyfriend, anongoita boyfriend and you can't do anything about it. Ukamudzinga, yes, unogona kumudzinga, unogona kuzviita, unomudzinga a18. But pauchamudzinga mwana a18, uri kutora law inoshanda kuAmerica, uri kutora law inoshanda kuvarungu. Because varungu vanobudisawo vana vavo at 18, but varungu vakatanga kusevhera vana vavo asati azvarwa. Saka paanenge a18 anopuwa bank account neproperty yekunzi this is your property, yes your bank account, inda unozvionera. Saka law iyoyo yakazouya manje kuAfrica, maAfricans isu tikaiadopta, yet hatina chatinogona kusiyirawo vana vedu, hatina bank account ratinopa vana vedu kuti vanotanga upenyu. Saka iwe ukabudisa mwana wako semunhu mutema, semaSouth Africans vakabudisa vana vavo muno mudzimba dzavo, vakati chibuda wa18, mwana achaita sei? Haana kwekuenda, haana bank account, haana property. Mwana wacho anoziva vamwe sisi vasinawo murume, anoziva chimwe chibhudhi chisinawo murume chemunharaunda. But kuchinotsvaga kunosvika pachibrother ichi chine hoki yacho nechisisi chine hoki yacho, vanoita basa rei? Havasi kuenda kubasa, basa rakatorwa nemaforeigner. Saka vanoita basa rei? Uyo wakutengesa muviri musikana, uyo mukomana yambavha. Saka todi nyaya yevepo ndeyekuti mwana uyave akadzingwa akutodzidzirawo chipfambi, akutodzidzirawo chihure. Kune mitemo yevarungu yatakaadopta sevanhu vatema yataisafanirwa kana kuadopta.
because varungu vanodzinga vana vavo kana vavapa mabank account, vavapa property. Isusu hatina property, saka unodzingirei mwana wako? Gara nemwana wako kusvika aroorwa. Ndo mudzingiro waungaita mwana wako iwoyo wekuti aroorwa. Yes. Saka vanhu ava ndosaka vasina tsika neunhu, because vazhinji 90% yavo havana vabereki, havazive chinonzi rudo rwababa, havazive chinonzi rudo rwamai. Saka vari close to mhuka chaidzo. Saka imimi paya pamuri kuti imimi mucharwa navo kana kuti muchaita sei, vanokupedzai ende vanokuurayai, ende havatyi ngozi because havatombonzwisisi kuti ngozi yacho chinombori chii nekuti havana akadzidzisa. Handiti maona. So nyaya yangu ndichidzokera back kwokupedzisira ndiri kuti ngatidzokerei kumusha. Ngativakei tidzokere kumusha. I know kuti uri kuti handina zvokuita. Pawakauya kunoku wakauya usina zvokuita, wakanofigure out wapa nzvimbo. Kana uchishanda kunoku ukaunganidza kamari kashoma ikako $1,000 chaiyo, unogona kunosvika kumusha ukafigure out zvokuita ukatotanga kurarama. Tsvaga pane maproblems kuZimbabwe, woprovide a solution. That's how you make money. Saka tasvika kumagumo kwevidhio redu. Ndinoti inini kana usati wasubscribe, baya subscribe, ulike video. Ndaenda.